akasika mbongoimba takakura chimukaimba indi takangokadherera ari vanotsvaga vanomuna back of the mind mukuyatsokanzwisisa here kambaka. Haleluya. Zveshuwa Mwari vanotsvaga vanomunamata mumweya neMuzvokwadi, kureva kuti zvinofanirwa kumunamata nokurevesa mumweya neMuzvokwadi. Hatifaniri imhengo yekuchechi kupi kwe. Vanhu vanofanira kuva that message yakafanana neyakawanikwa paAntioch kuti vanhu ava vanenge maKristu, because the disciples were following Jesus in sincerity mumweya neMuzvokwadi. Tiri kuti kana munhu apona, application ya Ephesians chapter 2 verse 8 to 10 yakufanira kufamba, now reflect your image of Christ. Kana wamuna Kristu, reflect image ya Kristu. Vanhu vakatadza kureflecta image ya Kristu vasati vamuna Kristu. Ndizvo zviri kuedzwa nevanhu. Vanhu vari kutry by all means kureflecta image ya Kristu vasina Kristu wacho. But Kristu ari kuti huya ndikupe image yangu ugogona kuita zvakanaka. Hamba uri kunze uchiti ndoita zvakanaka musandijaji, iwe usingagoni kuita zvakanaka nokuti hauna Kristu wacho. Saka vanomunamata ngavamunamate mweya neMuzvokwadi. Jesu ndiye akatipindura. Hatidi kupindurwa neimwe language. Jesu akati tinofanira kumunamata mumweya neMuzvokwadi. That's the answer. Hallelujah. Haisi kuti nenda kuchechi musandijaja, haiwa hama timbomira hatisumbokujaja, hatina pakambokuti hausi munhu waMwari kana kuti hauna usikwa naMwari. Tiri kungotaura zvakataura soko raMwari kuti vanhu ngavamunamatei mumweya neMuzvokwadi. Let me explain something. Chiri panyaya yemudzimai weSamaria. Now, Jesu achitaura naye ari kuedza kuti asvitse message kuSamaria nemunhu wani. Mudzimai iyeye ndiye akazoenda muguta akaudza guta rese kuti uyai muone murume ataura nezveupenyu hwangu. Haasi here Mesaya kuti angaprofitwa nezveupenyu hwake. The end results yemessage haisi yekuti vanhu vangu vane excitement, ndiye kuti vasvike pakuona Kristu. Rakabuda noti raiziva mudzimai uyu kuti mudzimai tomuziva, murume wasangana naye akamboita sei. Vakabuda vachinoda kusangana nemunhu iyeye, ende munhu wavaida kusangana naye kuona kuti ndiye here Kristu. Vavazoti tamuona ndiye Kristu, kwete nokuti watidaidza tamuona. Message inofanira kuzoisvika vanhu paconviction, patiri kuparidza nokupupura nokuti inokuita sei, ndeyekuti vanhu vazosvika pakupupura kuti tamuona. Kana vanhu vasati vamuona iye munhu asati ane conviction yake pachake kuti ndamuona Kristu, asati apona. Munhu afanira conviction yake yekuti aiwa iwewe zvako wakataura but ini ndazomuona face to face ndapona. Ende vanhu vakatenda because vaiziva life yemudzimai. So number 2, even if I do acts of worship, kana ndisina chokwadi, I'm worshiping God in false. Hallelujah. Amen. False worshiping is there. Kunamata kwenhema. Kana ichi kunamata kwenhema, tiri kuti even chero vanhu vachifunga kuti kutonamata. Handidi kupinda mumadetails emasangano kana emakauti. Makauti ndo vanhu vanoita zvonge zvokunamata-namata, asi chaizvo pasina the way, the truth. But vachitoita zvose marituals ose. Saka ndikuudzei, Mwari havazombofari nokuti wapora uri kun'anga asi uchienda kugehena. Mwari havazombofari nokuti wawana rubatsiro uri kunzvimbo dzisiridzo dzine mashiraini, kune hari nemachira, uri kunzvimbo dzisiridzo uchienda kugehena. Nyaya haisi yokubatsirwa pano chete, but ndeyekuti kubatsirwa mumweya neMuzvokwadi. Hallelujah. Don't sacrifice your life because of these things. So trukuti, if a person has no truth, people are worshiping God in false and in a lie. And Mwari ndozvo vakaitumira his angels to say, go and help my servant Cornelius kuti asarasika. Message kwatiri isusu vatendi already, beside the message yatofana kunoparidzira vanhu, imessage yakuti isusu wacho I have to be a person who must live with the truth inside, truth outside. No lies, no deception on myself. If I lack spiritual insights mukati muupenyu hwangu netruth, ndichiri kurarama palevel yepanyama. Ndinofanira kuenda palevel
yepamweya. Jesus said tsime iri vanhu vangamwa zvavo but havangagoni kugutwa. Tofanira kuenda palevel yespiritual nourishment. Haleluya. Chekupedzisira toda kuti iwe utarise how deep is your spiritual well panguva yakaita sanhasi. Spiritual well yangu ndiyo ichadetermine kuti ndicharamba ndichienda kuresei. Jesus invited this woman to a spiritual well, not a natural well. Our level yokuziva Mwari haidetermine nezvimwe zvese zvatingaona kunze, inodeterminwa ne a spiritual well. Hallelujah. Toda kuti iwe usumuke netsoka dzako pazuva ranhasi. Toda kuti tinamate kuna Mwari. Mwari vakubatsire kuti pakunamata Mwari kwauchaita mukati muupenyu hwako. You are not going to lie to yourself. You are not going to lie to others. You are not going to lie to God. You are not going to live a false life. Hallelujah. Hausi kuzorarama upenyu husiriwo. Hausi kuzorarama upenyu hwokunyengera. Hausi kuzorarama upenyu hwokufungidzira kuti ndiri muna Mwari here kana kuti handisi. Tinofanirwa kuzviziva. Aro ndikamutswa pakati peusiku chinokasika kupinda musoro mangu chekuti ndiri mwana waMwari. Ndakapona. I live in spirit and truth. Hallelujah. Ndinenge ndiri beyond doubt. And second, kuti Mwari ndibatsirei that I reflect the image of Christ. Nyika yatinosvikira inoda kupona. Vanhu hongu panozonzi message ngavaione tiri mwadzi tsamba yakanyorwa. Kune image yekuti vanhu ngavauone, ngavainterprete Mwari paunozotaurira nezvaJesu yava walk over. Hallelujah. Nekuti ndararama in that spirit and truth. Ndararama muimage yaKristu. And ndiri kuda kuti image iyoyo izikanwe ne the world. Hallelujah. Let's go before the Lord and pray. Tinamata kuna Mwari. Baba